Dakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose. Right, mastritsa social media imma ndinoswera ndichiona kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei. Vazukuru nhasi tamhanya tichifunga kuti muzukuru wangu Moyana kana kuti Michelle Amuli akuzosvika paakuchengetwa kuitira kuti mweya wake uzorore nerugare. Nhasi zvaramba zukuru, zvaramba. Muridzi dziri kusvika padziri kudhonzera. Ndofunga tiri kufollowa nyaya yachona tichikuisirai mavhidhiyo kuti muzvionere nekuzvinzwira zviri kutaurwa nababa namai vaMoyana. Handiti so chiteerera ndisanda kuudzai madevelopments avepo zviri kuitika. Handiti kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Handiti thank very much nesupport yese yamunopa pachannel penyu. Vazukuru kutaura chokwadika Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akuropafadzei. Channel yedu iri kukura zvinondityisa, zvinondiroesa nehana nekuti channel yedu yaane only 5 months. Handiti yaane 5 months channel ino yazvarwa, asi already tatova mhuri yedu yatokura, tatova over 17,000. Handiti tatova over 17,000 semhuri. God bless you so much. Right, panyaya yedu tichidzokera panyaya yedu yatiri kuteverera zvakanyanya, nyaya yaMichelle Amuli, also known mumastreets social media sekunzi Moyana. Vazukuru zviri kuitika zvakaoma. Ndofunga takamboanaunza nezo tikati zvoni akuvigwa nhasi kumarinda eWarren Hills. Handiti mhuri yekwamai iri kuratidza kuti yapokana nazvo nekuti yazosvika payadzivira kuti baba vaMoyana vange vari vanotora mwana wavo vachienda naye kunomuviga nenzira yechi-Islamic yavari kuda kuti vamuvige nayo. Sekuzwa kwenyu baba vaMoyana muMuslim. Handiti chinova chinhu chinorwadza nekuti apa ave kuita seanoshungurudzwa zukuru kunyange hake akainda ndiMoyana. Handiti zvinhu zvinoratidza kuti zvinhu madifference ababa namai. Remember kuti this couple baba kana kuti baba namai haisisiri couple. Handiti baba namai vaMoyana, biological parents ake vakasiyana Moyana achiri mudiki. Handiti vakarambana kureva kuti Moyana grew up in a broken family. Handiti sekuzwa kwenyu kuti kana vanhu varambana panoita zvigumbu zvinotakurwa, zvimwe zvinozosvika pazvinoafekta vana kunyange vakura. Vazukuru ndofunga kubva panyaya yemhuri idzi mbiri tadzidza zvakawanda. Vazukuru tadzidza kuti vana vedu vanogona kuafektwa kunyange panopatsanurana vanhu. Apa mwana atosvika pakuafektwa kusvika mukufa. Vazukuru zvinhu zvinorwadza. So Moyana haachavigwe nekuti nyaya yachona yatozosvika payapinda mumatare edzimhosva. Handiti yatozopinda mukoti, so yapostpondewa ikanzi zonaiwa nyaya iyi sepakuti mai vaMoyana varambidza kana kuti vari kudzivirira kuti baba vake vamuvige. So it might have been postponed nedare kuti ichapinda zvakare mudare nemusi weMonday. Handiti sekuzwa kwenyu kuti madare edzimhosva ashande paweekend. Handiti so tichangomirira touya tokupai update kuti zvinhu zvichange zvatora nzvimbo panyaya yekuvigwa kwaMoyana, nekuti mai vaMoyana vanenge vasiri kufara nenzira yoda kuvigwa nayo Moyana, nekuti ivo vane nzira uya vanga vachida kumuviga nayo. Sekuzwa kwenyu Moyana akafa achibva kuDreams. Handiti so ndatozombunzwa mainini vake pamainterviews vachitaura vachiti aiwa Moyana haangagone kuvigwa nenzira yechiMuslim nekuti anga achibva kuDreams ndokwaangatoenda akanochemerwa achibva ikoko achienda kunovigwa. Pari kuita makakatanwa nedzimhuri dzemashoko awandisa. So ngataura newe kumacomments kuti what do you think nezviri kuitiwa izvo vazukuru, kuti dzimhuri mbiri idzi dzatadza kusvika padzanzwanana to an extent yekutoti nyaya yekungoviga munhu badzi yasvika payapinda mumatare edzimhosva. naUncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ndichibva ndati much love.